Mwari zvikuru ndazingwa yashata sori vakuru chinonzi Zioni iorder ukabva paorder yaMwari hausiri Zioni chokutanga chinonzi Zioni iorder ukangotera order waMuzioni rega nditaure ndine mufaro vanhu veHarare maitirwa chinhu chakanaka kekutanga muupenyu hwenyu kubva makavaini sezvino kusangana nemunhu weMwari munhu waMwari wakagadzwa nyika yakatarisa uchiona. Pane shoko randinoverenga rinoti Mwari vanogadza tafura pamberi pavadzivisi. Hapana zvinoitwa zvose vadzivisi vasipo. Kana Mwari varipo vadzivisi basa rinongoita vadzivisi vari pavakonesi chinhu. Randinoverenga rinoti gore rakafamba Hosea Isaiah akaona Mwari. Gore rasvika munhu waMwari mukati menzvimbo yeHarare. Onai Mwari vanhu veHarare. Asi hamugoni kumuona kana hana dzenyu dzakashata. Nakai vakomana ngatinakei weneni. Katodzika nemwiri washe neropa ravo zvapinda matirigone chiro mukati meupenyu hwedu. Rugare hande nguva iri pano verenga 1 ne 2 Tani mukoni unodikwa pashe. Tani mukoni unodikwa pashe 1 ne 2 kasira tisaverenga 1 ne 2 pana Efeso. Yes. Naizvozvo vateveri vaMwari sevana vanodika isi tinodika mwese ngatiye vateveri vaMwari fambai murudo Kristu sezvaakakudaivo. Takadiwa ngatifambai murudo wakomana akazvipa nokuda kwedu ndobva azvipa nokuda kwedu kuti ave chipo nechibayiro ave chipo nechibayiro kuna Mwari chiite bhemwa bunounowe zvozoita bhemwa bunounowiya chiite pa 4:25 ipapo 25 verse rakana 25 tiri pana Efeso. Yes. Pa number 25. Yes. Naizvozvo bvisai nhema ngatibvisei nhema ini mutaure zvokwadi titaure zvokwadi mumwe nomumwe kunowo kwake nekuti tiri mutezo mumwe womumwe kunawo mumwe. Number 26. Number 26 yoti tsamwai musingatadzi zuva ngarirege kuvira muchakatsama. Tapa 27. Johani unoti vamwe venyu vari pano vanoreva nhema uye vachidziita masviwa musareva nhema uye musadziita. Ini ndikuga harenda ndiriko mari yandanga ndobisa worega wareva nhema watinobisa usingamisi wareva nhema wadziita. Rugare 12 dzaro ma 12:1 dzaro mati kuda petro rugarevo ndichangomanya ndakachidavo nguva semunhu ashaya vakomana hakuna chinhu chakanaka sekungopa kuita umanyimo kungomira pamberi pemunhu waMwari uchingoonekwa panewo muZioni mudzidzisi akafa onzi akafa ndiyani azikamwa nokuti hana zvakaita ini zvandaita zvatozikamwawo mani. Vasvike mukomana handei 12 verse rakata 1 Paulo unoti kudini tiri pana Roma kuzvipa kuna Mwari ngatizvipire kuna Mwari hama dzangu. 1 verse pa 1 verse. Yes. Naizvozvo ndinokumbira zvikuru kwamuri ndokukumbirai mwese muri pano imi hama dzangu netsitsi dzaMwari kuti muise miviri yenyu chive chibayiro chipenyu chichene chinofadza Mwari ndokunamata kwedu kwemwoyo mani. Number 2. Nenguva sorry asi ndakandichirida maisa chereko vakomana ngapa tivhesi pa number 2 panoti yes musaenzaniswa nenyika ngateketinesa nenyika mani asi mushandurwe murangariro wenyu ngatishandurwe murangariro wedu tivandudzwe kuti muidze muzive kuda kwaMwari kwakanaka kunofadza kwakakwana ndiko kakwana manje. Rugare ukavona uchinyaya mumwe wako haumudi ukavona uchinyaya mudzidzisi wako haumudi uri muurai munhanda munhu hamunyayi. Rugare regai ndikutaurira vakomana kuZioni maZioni vaMugabe vachiri kutonga vaiti vachitsvaka masoja vakanga vasingatsvaki kune imwe nzvimbo vaingoenda kumaZioni vaiziva kumaZioni ndokune masoja nekuti well trained. Rugare mwana wemuZioni anongozvagwa akatiremwa unofunga dzimwe 2 hours mwana vanadzidzi dzakakwaneredza 3 hours mwana adinga achitamba muka vaingoziva kuti ava ndivo vangu aingoti vakomana ndipei wototienda kubasa. Saka nemi vakomana imi iyemi muri pano regai ndikuudzei tine basa ratinaro pano rekuti ave pamunhu waMwari ngatizvinzwei tazvipa zvekurevesa kwete zvekumufadza haasi
chiri chikawanzika chimwoyo wako iwe ndio unochiziva chibvise usati wasangana nemuviri wake. Ukasangana Paulo unoti vanodya muviri uyu nenyama iyi vasingahwisisi vanozvibvira kurobwa. Tisarobwa vakomana vamwe vanyobva pano vanowana mazvo vanozyira kurobwa. Hei mabasa enyu anopera ivanini zvokwadi munogara rufu imi kana mungada zvokutamba kana mauya pano hana dzenyu ngadzirowe kana basa raMwari. Hatisi mahungwe pano varume vakaita kushaya kuti mahungwe pano asi mahungwe unoaziva mahana mako kana unga uchangaita kubva nhasi ndonzi vhanga wati musaita mahungwe. Jehovha ngakuitirei nyasha nera Jesu.